guys, munofara here guys, kuri sei kwese kwamuri. Nyaya iri pano guys, nyaya ndauya nayo ka. Hazvinyaya zvachona guys, unotongositanga waseka wega usati wataura nyaya because zvonakidza zvinyaya zvachona zvinhu zvingori fani. So ndisati ndapinda munyango zizere guys ka auti ndaiswa kasubscribe to this channel nawasati wasubscribe anditi guys ka hapana chekumirira subscribe guys. Click a notification bell kuitira pese pano-upload latest video guys. Hamudarikirwi. Nyaya ndauya nayo panapa ndeye umwe murume akabatwa aine weti urine yaye. Achengeta weti mumba, batwa aine zvigubhu zveweti zvaachengeta kwe 7 years achichengeta mumba weti iyoyo. Guys zvinotoshawa kuti zvinhu zvombofamba sei. Sari kunzi anga inochi aichengeta weti mumba 7 years, zvigubhu zveweti zviri mumba. Guys gayai nemanhongero anoita weti kuti kuichengeta kwe1 day chaiko mumba mune musingachapindiki, but yakaichengeta 7 years achingoita weti mumba achiichengeta, achiita weti mumba achiichengeta. Saka vamwe vanhu vari kufungira kuti pamwe chi ndezvemishonga, ari kuda kushandisa zvemishonga yake, asi akazobuda achitaura manje achiti hayi weti ndodi aichengeta inyaya kuti ndisingadi kubuda panze, saka ndichiitira weti mumba ndisingadi zvokubuda panze pla kuti vanhu vedoro, saka handizowane time yekuenda kundowetera panze, kana kuti handizowane time yekundorasa futi, saka ndichingoichengeta hangu. Ndazowana time ndozondorasa. Ndomatauriro ari kuita munhu wacho, because patori nevidhiyo yacho. Vidhiyo yachona kana anoda kuona vidhiyo achida kunyatsokunzwa munongondiisira message kuwhatsapp, ndichaisa nhamba, motora nhamba kucomment section, then mondiisira message kuwhatsapp ndokupai vidhiyo yachona mozvinzwira achitsanangura murume iyeye nenyaya dzeweti dzake. Saka ndaenda kumacomments, ndaenda comment section ndochi muchangozvierengera maonero anga achiitawo vamwe, ndokuisa kumaside macomments acho muzvionere guys pfungwa dzevamwewo. Achitaurawo kuti hey weti 7 years munhu akachengeta weti mumba macho memusingachagariki. Vamwe ndo vari kuti musei akadaro iweti yake, anoziva zvaari kuda kuita neweti yake. Saka guys ndochandangouya nacho nichiti munoionawo senyaya yekuchengeta weti kwe 7 years mumba. Thank you guys.